kusangana kwatiri kuita zvekare pano paHatirare 263 pano pachaendeka kubatirai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Kana uchiri munyowani pathis YouTube channel yokusubscribe mahara wotena on the notification bell so that patinodzoka neimwe post uchange uchingozvionera. Panapa uchange uchiwana maupdates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. First update yanaenda kubatirai muzuva ranhasi sekuziva kwamunozviita maupdates epanapa tinoya nawo tikamabatanidza zvinoita kuti muwane nyaya dzakati wandei pasame video. So first update yakamira so. Pane prophecy yakaitwa naPassion Java. Ndofunga washamisika ndakanyora kuti kufa kwavapomwazha pa this video. So prophecy iyi yanga yakaitwa maererano nekufa kwavapomwazha. Passion Java munyoro wanga akaita post yake akaita muna 2024 musi wa 1 November. Ndopa akaita prophecy iyoyo. Akanyora mashoko iyo achiti kupera kwegore ra 2024 vapomwazha tinenge tisisina. Asi Mwari vabva vazviratidza vapomwazha varipo. So vanhu social media ndopa vari kubuda vachiti Passion Java uyaka zvima prophecy zvaanoita hazvisi zvechokwadi. Ndinokumbura kuti zvatofuka mucomment section pamusoro prophecy iyoyo yakataurwa naProphet Passion Java. Iwewe unobelieve here kuti wakaenda kuchechi iwewe wakaudzwa kunzi this year gore rino iri auripedze. Unozvibelieve kuti aiwa zveshiwa gore rino iri handicharipedze rega ndichipfachura zvinhu zvangu nekuti ndakuda kufa. Amwe machechi ndozvaanowanzoita. Unorara nebhutsu waudzwa kunzi gore rino iri auripedze asina nhasi uri kurarama uripo. Next update vadikani kana wakapinda 2025 ndatingotendai Mwari tongopfugama pasi nemabvi nemagokora tonamata kuna Mwari. Vakawanda vakatisiya, vakawanda vakapinda muna 2025 zvazvirema. Vakawanda vaishuvira kuti 2025 tichange tiripo asi vakatisiya. Update yanayo pa 52nd update yekombi yaibva kutown ichienda kuGlenview musi weNew Year. Kombi iyi ichibva kutown ichienda kuGlenview yakaita accident. Chakakonzera kuti kombi iyi iite accident yakadhumana netruck. Mubudiro wazviri kuita iye driver wekombi ndiye ainge ari wrong nekuti aidriver kombi iyi akadhakwa. Accident iyi yakaitikira pa along Willowville Road ndokwakaitikira chiitiko ichichi. Tichitenda Mwari pachiitiko ichi hapana akafa asi vazhinji ndivo vakakuvara zvakaipisisa vakamhanyiswa kuchipatara kunzi ivo vange vachirapwa. Vadikani zvinorwadza ndo macases atiri kureceiva, ndo macases acho atiri kunyanyoreceiva. Kutotanga kwegore takutoreceiva masad news. Vadikani ndinokumbira kuti zvatofuka mucomment section yambiro yandinopawo kumadrivers kune vanodriver even uchityaira mota usamwe doro usadrive mota wakadhakwa. Unofa nguva yako isati yasvika. Kana wafunga kumwa doro chibva wamira kudriver nekuti vamwe vachiri kuda kurarama upenyu hwako futi iwewe wakakosha. Kana uri driver wemakombi upenyu hwemunhu wawakatakura wakakosha. Madam